kwete zvana number 1 zvamunotsvaga izvi zvesadza mupolitics izvi kuti ndikasapota Chamisa ndichazodya ndichiguta ndichazopuwa chiposti ndikasapota Mnangagwa Chiwenga ndichazopuwa chiposti kana Geza ndinenge tiri pa number 1 tisi tinenge tichizikanwa. Ngatimbosiya izvozvo, vanhu vari kutozikanwa munyika iko zvino, marekodzi evanhu anozikanwa. Nyaya iripo ndeyekuti anosarudza utungamiriri kana kusarudza kudya ndiMwari. Nyawo ngatibatanei tiite chinhu 1, toita basa raMwari. Chakashata nechekuda kuzotora vamwe vanhu kunge mafusa werimwe bato kana kuti kushandisa vamwe vanhu kana kuti kuita vanhu vanoziva politics stereki kana kudarika vamwe. Ngatibatane torega kuita mangoromera nemangoro. Yandakanga ndichitaura 2023 yandakanga ndichitaura inini Baba Chinogurei ndo yakusvika kana kuti yakukwana. Vanhu vangati vatanga, handina kutanga nasi kuzvitaura izvi, ndakazvitaura 2023. Saka nguva yataitaura nezvayo kuti vazhinji maelection achaitwa asi achabirwa achadini chichaitwa mumaofisi kuchidini, asi vana Mnangagwa vachatonga vanhu vezano kuberuka, asi havana kwavasvika. Pazoita toitoi yaitika mubato mavo imomo kana kuti mukati menyika, zvazokonzera kuti iwo inhau yatatarisana nayo iyi vamwe vanhu vazopedzisira vaita zvokutiza vakananga nekunana Mozambique. Zvapedzisira zvaita kuti nyangwe nendege dzemauto dzitenderere mukati menyika, pazopindira neimwe nyika yazopindira kana kuti dzimwe nyika dzazopindira dzichibva nekune mamwe mativi dzichitenderera. Zvinhu zvakataurwa 2023 kuti vaChamisa vangabirirwa zvavo maelection, asi kutonga chaiko chaiko varume havangatonga ava, asi vatonga pamberi apo havana kwavasvika. Mamuka kurwisana kukuru chaizvo, taona pfuti dzarira. Izvi hazvina kutaurwa nhasi 2023 tichigadzirira maelection asati aitwa, ndo patakataura nawo iyi. Saka ndoda ndizadze kuti nguva iya yaitaurwa pa 2023 yaBaba Chinogurei ndo yasvika iyi yakwana. Ndine urombo kune vanogona kunge vachipikisa kana kuti vanogona kunge vachiita nharo kuti haisviki kana kuti vaitaura kuti hazviitiki. Ndiyo nguva yasvika iyi, asi Chamisa zvakataurwa zviya 2023 kuti Chamisa zonaswededzwa pakutonga nyika inei. Hongu tine vatora kutaura tichiti isusu kune vane pfungwa dzekuti aiwa vanhingi ndo vachatonga kana kuti nhingi ndo vachatonga, asi pane zviri kuitika kumberi uku paukama hwevanhu ivavo. Pane zvichataurika nezvichagadziriswa kumberi uku. Tinogona kurovana tichiti vaChiwenga ndo vari kutonga, vamwe vachiti vaChamisa ndo vari kutonga, kana kuti vanhingi ndo vari kutonga, kana kuti kuchadini. Asi chokwadi chiripo, vaChamisa zita ravo razoguma raapamberi raakutungamira nyika. Izvi ndiri kuzvitaurira ndo zvandaona zvaitwa. So regai nditsanangure ndichiti pari zvino hazvingatendeki kana kugamuchirika nevanhu, but hondo iri kuuya manje ichaita bata murefu bata mupfupi kuvatungamiriri vezano nevanhu vanosapotana nana Mnangagwa vazhinji vacho vakabatsira kubira maelection. Hondo iripo inhau yezvakaitika 2023 ndo yakonzeresa nyonga kusvika this yaitika iyi. Saka chendinotokumbira ndechekuti kune vari mumamisha, tarisisai zvaakuitika kumakomo. Kune vanhu vaakupinda nekubuda mumakomo ikoko, vanhu vaMnangagwa vari kujarwa mumakomo, vanhu vechiuto. Tarisisai zviri kuitika mumasango, tarisisai zviri kuitika mudzirodhi. Iko zvinezvi vanhu vachapatarana kufamba kana kuti vanhu vachasungikana kufamba, rodhi dzichiiswa marodhi block akawandisa. Mataunzi munenge muchiita sokuti vanhu vachadzingwa kufamba usiku, ichibva maziva kuti nguva yasvika. Izvozvo zvinhu zvaakuitika. Saka chandinoda kukurudzira ndechekuti kuvana veZimbabwe vagare vari vanhu vakagadzirira zvikafu nezvimwe zvakasiyana siyana zvinoita kuti vambosevhaivha kwezvimazuva. Asi iyi hondo ichasunda nokudhonza vana veZimbabwe kuti vaende kunobatana nokutsigira zviri kurongwa nana Baba Geza, zviri kurongwa nana Baba Chiwenga nana Chamisa nevamwe vese. Ende iri kufosa, ende ndo zviri kutotaura midzimu kuti ifose kuti vana veZimbabwe
vasafuririka kuteera divi rana Mnangagwa asi kuti divi rana Chamisa rana Chiwenga nana Geza nevamwe vese utungamiriri. Divi riri kufamba nevakomana verevolution, divi riri kutaurwa mumamedia. Chatinoda kutaura ndechekuti icho tirege kutorana kushandisana chete tichita sekuti tiri kuda kuemploya kuti tirwire kudya, ngatimbomirai makaro kana kuti kukambenera bato ngatimbomirai. Asi nawo iripo ndeyekuti ngatiteererei zviri kutaurwa mumedia nevakomana vari kutaura, ngatiteererei zviri kutaurwa navana Geza, ngatiteererei zviri kutaurwa nana Chiwenga nevakomana vese vari kufamba navachamisa. Muri kuona vari busy zvinhu zvimwe chete asi mapato ndo akasiyana. Asi zvinhu zvimwe chete zviri kudiwa nana Chiwenga nezviri kudiwa nana Geza nana Chamisa nevanhu vake nemasupporters. Chinhu one inawo yekujoina kuti tiite against 2030, tiite against ana ED nevanhu vake ende tibvise mbavha idzi. Saka vanhu vanosungirwa kuti vabatane kuita chinhu one. Vanhu vakapesana, ukaenda kuri kuenda mhepo uchabatirirwa iwewe tsiro negwenzi pane zviriitika mai manje. Ungava uri minister kana kuti uri MP kana kuti uri councillor kana kuti uri mambo kana kuti uri sabhuku kana kuti uri bishop kana kuti uri mufundisi. Panguva yatiri kuenda iyi inogona kuparara mafundisi akawanda kana mabishop akawanda. Kana musinganyatso kuzvitarisa mweya unobatsira munhu anozvibatsira. Mukati kwayo tinonamata isusu hapana chinotiwana. Asi nguva yatiri kuenda iyi mukaenda kuri kungoenda mhepo kungoteera kuri kuenda mhepo mabishop nemafundisi muchifungidzira kuti muri kuda kutsvaka kugena power kana kuti maadvantage kana mari. Iyi nguva yatiri kuenda iyi muchatendeukirwa nevanhu vari kukutarisai munzvimbo dzamakagara. Muchatendeukirwa nevanhu vamuri kutamba navo mumaruzevha imomo vamuri kuitira utsinye kana dai muri madzimambo. Nguva yatiri kuenda iyi wanzi chachaya chenjerai kuti hamuna zororo imimi nevana venyu nehama dzenyu nemisha yenyu. Kana muri madzimambo ndinokukumbirisai nemwoyo munyoro nemwoyo womutsa kuti mujoine nekutevera zviri kuitwa nevana veZimbabwe. Musiye zvekupuhwa dzimota zvamakaitwa, zvekupuhwa dzimari. Endai munobatana nevanhu mudzoke paground, mudzoke kuvanhu madzimambo. Ndokuyambirai, ndikukurudzirai masabhuku nemwoyo wakanaka chaizvo. Tarisai zvakaitika munguva yehondo. Madzishe mazhinji kana masabhuku kana utungamiri kana vanhu vazhinji vakapera kupondwa nekuti vanga vari vatengesi. Saka nyaya iyoyo inogona kudzoka futi nhasi uno yeutengesi iyoyo. Vatengesi vese vari mumaruzevha mumamisha vari kutungamira madhipatimende akasiyana siyana. Panogona kuzoita kufa kumwe kusingaiti, kufa kunge nhunzi chaiko chaiko. Saka mabishopu ndinokuyambirai, madzimambo ende maleaders, maMPs, maministers, iko zvino inguva yekuti muchitora gwara rekuti moteera gwara ripi, mofamba negwara ripi. Zviri kwamuri kufuga kana kuwarira, kutevera Mnangagwa kana kuteera zviri kudiwa nevana veZimbabwe. Ende kazhinji kacho mukatengesa vana baba Chiwenga, vana Chamisa, vana Geza nevamwe nerevolution yese, nguva ichazikana kuti ndimi makatengesa vanhu. Vana ndine urombo zvikuru. Mukoma wangu uyo ndakamunyanya kumuziva gore ndakanga ndichimbogara muWaterfalls, achigara kumba kwake kuWaterfalls uko Temba Muriswa. Ndine urombo zvikuru zvauri kuita izvi. Wajoina hondo yaakuda kusvika. Zvinhu zvauri kuita izvi hazviitwe izvi. Zvinhu zvauri kuita tendeuka Temba. Yes, we are strong men. We are fitness. Yes, and uri munhu wepolitics, senior politician. But izvi hazvizve sports bazvaakuya izvi. Hazvinei mangoromera baizvi Temba Muriswa. Kana kuti unotamba karati kana kumfu kana chiizvi. Hazvinei kumfu izvi. Tinototambawo kumfu yacho takatotosenwawo chaizvo. Baba chinogura is a fitness too much. But izvi hazvikwaneke. Kumfu haikwane kana karati haikwane kana boxing apa Temba Muriswa. Toda kutaurira mukoma wangu. Tendeuka nguva ichiripo, usiyane nezvavakuda kujoina izvi. Ndakakuziva uchigara muWaterfalls, wanga usina mudzimai makore achewa. I think kuti waita zvekutora uchijola vakadzi zvandakakuziva, waita zvekungochinyasa vakadzi uchitora magirlfriend. Saka ndoda kukumbirisa zvikuru kuti kuma 2002 ndoda kukumbirisa zvikuru kuti dai uri mumweka Temba, usiyane nezvauri kuita. Vana Charumbira, siyanai nezvamuri kuita. Vana Ningi, vana Mutendi, vana Mwazha, vana Marange, vakomana vamadzibaba, vana Lawrence Katsiru, siyanai nezvamuri kuita. Munopedzisa vanhu, munourayisa vanhu. Nguva yakuuya inguva isina tsitsi, vanhu vakatsamwa, makomrade akatsamwa, maovheta akatsamwa. Musabatanidzirwa pahondo yamusingazivi vana madzibaba. Musabatanidzirwa pamusingazivi vana madzimai. Torai gwara chairo riri kudiwa nenyika muHarare, maruzevha mese imomo. Ndinokutendai zvikuru kuti nguva yatakuenda iwe machechi, zivai kunamata makaziva kwamakananga nako.
ziwai pokunamatira ende ziwai mazuva ekunamata. Nguva yatiri kuenda iyi inguva yakaoma. Tinokurangaridzai muchifungidzira kuti vanhu vanopenga. Tiri kukutaurirai muchiona vakomana vari murevolution avese vari kutaura, vamwe vacho ndaana sekuru pavari ipapa, madzviti chaiwo chaiwo anomasvikirwa mwacho, anotovakurudzira nokuvapa simba rekutaura. Vamwe vacho tine midzimu, vamwe vacho tine mweya mutsvene, vamwe vacho tiri maprofita, vamwe vacho tiri vamwe vacho tine zvakatigara. Vasikana nevakomana vese vamuri kuona, vese vakomana muri kuona machane wese ava, zvivindi zvavainazvo, vamwe muri kutya muri kubvunda kupinda mumabhiriji. Pane zviri kuvatevera zvakatovagara zviri kuvatuma. Panguva yakataurwa nambuya nehanda kuti mapfupa angu achamuka, varungu vakafunga kuti haamuki, but pakazomuka chibhebhenenga. Munguva yakazomuka second chimurenga, vakomana vakumuka chibhebhenenga. Zvaingosumudza umwe neumwe ari pachikoro achitongosiya chikoro panzira kutoenda kuhondo Mozambique. Vabereki vaitongonzwa kuti munhu aenda. Saka zvamuri kuona zvino zviri kuitwa navakomana verevolution kumhanya mhanya uku, vangadai vari mumagrupu akasiyana, machanel akasiyana siyana. Toi toi yese itoi toi yekuti nyika inake. Pane mhepo dziri kutobata kunana baba Chinogurei. Ivo vanana aChinogurei vacho ivavo chavo vanana aChinogurei nezita vacho vanana aChinogurei vacho varere mumakomo vandotova vanotogara nokutofamba panana aChinogurei pacho ipapo. Saka mukaona vachinzi vanana Geza, vana vageza vacho vakutosumuka kutomuka kubva kwavakarara. Vanana tateguru wavo, vanana Chiwenga vakutomuka, vana Svosve, vana Bvudzijena vambire vakutomuka. Zvimwe zvachona zvinenge zvatomutsa kuti mwanangu zvavakaita kana zvauri kuita handizvo, ita so. Hazvizvi zvega zviri kuitwa zviya, zviri kuitwa chiwindi chiya chinourayisa. Zvimwe zvinhu zvatiri kuita zvinourayisa, muchazviona vana veZimbabwe muchiona sokuti zvinoningirikana. Vamwe tanoita kutsvagwa kuthreatenwa, tanoita kuti zvinourayisa, zvinokidnepesa, zvinozvihengesa, zvinosungisa, but vanhu vari kusacrifice kufira nyika, vanhu vari kusacrifice kushandira nyika. Iwe bishop wotora zvinhu izvozvo kuita njee, woparidzira vanhu zvokunaka kwaMunangagwa, woparidzira vanhu zvokushata kwerevolution. Mufundisi mazvitadza manje zvokunamata. Kunamata ndonyika kana yakanaka zvamakuita mazvitadza izvi zvokufurirana muchiti tinonamata tiri vatsvene, totadza kuenda kudenga nepolitics, totadza vanopenga vanana baba Chinogurei ava, totadza kunamata denga hatizoripindiba, hatiti izvozvo. Asi nekuseri muchienda kunoita makuhwa, muchienda kunopomba, muchienda kunobata mishonga, muchinamata, muchinyepera kunamata, hapana utsvene hwamunamata. Ivo kumadzibaba vacho mbiya idzo dzinoshandiswa uchivanhu, dzinoshandiswa mazerera munotora mvura anoshandiswa mahapa iwayo, mishonga inoshandiswa kun'anga, mahacha iwayo, mishizha yemuhacha iwayo, mishonga inoshandiswa kuuchivanhu, mashizha emuchakata iwayo, mhoko dzemutara idzo dzamunoshandisa dzese dziya hoko dzemutowa dzemuchakata, mishonga yese iyoya, matombo, hakuna zvisingashandiswi, madota ese iwaya. Saka hakuna ari very spiritual anonzi uyu ndiyo best kana kuti kunamata kwake kwabva kwanyanya kuti matopinda denga. Ingori system yamajaira echitendero chenyu hatigoni kuimhura. Vangava vana Roma, vana Anglicani, vana Salvation Army, vangava vana Zioni, vana Jikanishini, mapakatwa amunoshandisa ese aya ndezvemasvigiro zviya izvi, mbiya nemapureti emiti nezvimicheka nemapfumo, nzvimbo dzemapfumo nechii zvese vana Zioni, ndezvechimanhu zviya. It's a cultural Christianity. Iya zvese chechi zhinji pari zvino dziri kufamba muculture yechiwanhu, but dzichidaidza zita raJehovha. Magati amunosvika muchitendera mumakomo, vana mai adzimai, vana maZioni, vana madzibaba, chichi machira, micheka yamunozadza mumakomo nemachira, type yemhando dzemachira dzamunosvika. Vazhinji muri kuenda mumakereke, but muna machira emudzima amunosiya kumba hamunawo. Saka ngatiregei kukanganisa revolution tichinyebera kwa vanhu vanonamata kana kuti vari kuzikanwa naMwari seri kudenga uko, vasikana nevakomana vari kumadzibaba. Chinamato takachipinda tochiziva, but now nguva yatiri inei, itai zvenguva iripo pari zvino. Vana veIsraeri vamunotera nezvavana Johani vacho ivavo vakatorwa hondo dzakasimba kuti vave nerugare. Vana Mozisi, vana Joshua vacho ivavo vanga vatori machinda ehondo, vana Paurosi. Hondo idzo dzese dzakabva mubhaibheri, politics dzese idzi dzakaya nechikristu idzi. Saka toda kukutendai zvikuru kuti dai Mwari watibatsira. Iwe Mwari pachawo ndiMwari wehondo, iwe woti handisi munhu wehondo. Iwe so ngatibatsiranei tiende kwatiri kuenda takanaka, tisvike tisina kupera, tisina kukanganisika, tisina kuvhiringidzwa, tisina kuparara. Ngatijoinei revolution iripo. Ongo tiri kubuda mudzimba dzakasiyana. Chakashata ndechekuti icho tirisatora mamwe mapato kuti uyai mujoine kwatiri, kana kutora vanhu kuda kuvaita mapuppets, kana kuti kuvaita maparcel bag mupolitics, kuti ndiri weZanu kai ndinofanira kutora vanhu vese, kana ndiri opposite. Nyaya iripo, ngatitaure zverevolution, tisapote zviri kutaurwa nevarume ava. Hapana akagara vanhu vanoti Chiwenga chamisa akanyarara. Every time tarisai mumawhatsapp, machannel group, machichi, mamovements ese ari kuita. Even tarisai vanhu vachamisa, vari kufamba navachamisa,
utungamiri hwanawo hausi kugara pasi wana Stalos wana Chibaya vese vaiwaya. Saka hakuna kunonzi kwakanyararwa kuZANU PF wacho chipata-pata bata murefu bata mupfupi. Inyaya yerevolution iri kutsvagwa nevanhu. Nyika haisisina uga nokuti nyika haina kushatira muZANU chete kana kuti kushatira muopposition chete. Nyika yashatira mapato ese, mativi ese, yashatira cultural yese, chinamato chese. Zvinhu zvadhurira munhu wese, nyika yafira, nyika zvinhu zviri kupararira nyika yose. Saka iko zvino revolution, if revolution yemunhu wese pari zvino. Wangadai vari mumagurupu vadzidzisei vana ava vari mumaWhatsApp group ava. Vamwe vanoenda nekwavasina kuswera. Azosapota ZANU Murakashi, azosapota opposition Murakashi. Vanongotaura havatozivi chinonzi Murakashi chacho kana kutoziva chinonzi mutengesi chacho kana chinonzi Murakashi. Vanongoteera zita rakauya rimwe, zita rakatambirwa nemapenzi. Chinonzi Murakashi havatizivi. Handimazviona. Saka nyaya iripo ndeyekuti isu kana taakutaura nyaya yeZANU PF hazvive kuti tatengwa neZANU. Kana taakutaura nyaya yeopposition hazviri kuti tatengwa neopposition kana uri weZANU. Nyaya iripo ndeyekuti inyaya yekuti timbofema tichionga manje kuti nyika yofamba sei, asi tarwisa hondo iyi tiri pamwe chete, tabata hondo iyi tiri pamwe chete, tafamba pamwe chete. Ndo zvinhu zvatiri kurwira izvozvo bedzi, kwete zvezvana number 1 zvamunotsvaga izvi zvesadza mupolitics izvi. Kuti ndikasapota Chamisa ndichazodya ndichiguta, ndichazopuwa chiposti. Ndikasapota Mnangagwa Chiwenga ndichazopuwa chiposti, kana Geza ndinenge tiri panumber 1 tisi tinenge tichizikanwa. Ngatimbosiya izvozvo. Vanhu vari kutozikanwa munyika iko zvino. Marekodzi evanhu anozikanwa. Nyaya iripo ndeyekuti anosarudza utungamiriri kana kusarudza kudya ndiMwari. Nyawo ngatibatanei tiite chinhu 1. Toita basa raMwari. Chakashata nechekuda kuzotora vamwe vanhu kunge mafusa werimwe bato kana kuti kushandisa vamwe vanhu kana kuti kuita vanhu vanoziva politics stereki kana kudarika vamwe. Ngatibatane torega kuita mangoromera nemangungu. So ndinokutendai zvikuru kuti isai odi mumachannel enyu amuri kana mumagrupu amuri tifambe pamwe chete. Ndinokutendai kuti tendeutsai vakomana nevasikana vari mumagrupu ava. Tendeutsai vanhu vakazara mumagrupu ava vanzwisise chinonzi revolution. Haisi revolution yeZANU PF, haisi revolution yeopposition chete. Revolution ibasket rinopinda zvese, mapudzi, manhanga, miriwo, mibora, chinyi kuchibage zvese. So nyaya iripo ndeyekuti revolution haina kuwambwa neZANU, yakawambwa nema-war veterans wanana Baba Geza. Ndo vakawamba revolution iyoyi kuti tizojoina tese nepwere nevechidiki vese vajoine mumachannel maWhatsApp group wazovhura machannel. Akatanga revolution ndi Baba Vageza. Kumashure kotese vana Baba Chinongo tanga tichikambenera opposition. Vanana nyoka yemabhunu aikambenera vana Chiwenga neZANU PF. Vana Ningirikini nevamwe vakawanda. Asi pari zvino Vageza vauya vanhu vese takadzoka tonoungana parevolution. Saka tiri kufamba nerevolution kuti tigone kuona kuti 2030 iri kutaurwa iyi isazodzvinyirira iwe neni kana kuuraya nyika. Saka ngatibatanei. Ndinokutendai mazviri.